you doing? Hey! Please, like, you know, there's this one. Another one just came on. Ibu, do I have any Ibus in the house? Ibu Panu. Jesus. I just wanted to start by this. Thank you, Mr. M Revelation. Hey, my international fans. I just need to hop in. Let's hold on. I need to wipe my glasses there with sweat. Go sit down, Shamima. Huh? Hey, my people, my international fans. How they do? How markets? How are you doing? Hey, yesterday I was tired. You know, I'm starting work Thursdays. Yesterday I didn't go anyway. We finished live around 3 a.m. and I literally didn't have a voice. The voice had sunk. So I just needed to regroup, drink a lot of tea, drink a lot of yogurt, drink a lot of custard, and eat a lot of fruits to just, you know me, I'm an HIV person. So
when you hear the voice sink, you need to regroup health-wise. But today, hey, I'm going to be speaking in my vernacular, my international fans. So, apologies. How is everyone? Let me just give some shout out. Tate is a viber, man. You know, you can see I'm sweating. It's just one of those where I'm just feeling heat. It's hot in Sweden. My dogs are out. Bruce is out. Charmy is out. They are sitting on the balcony. Where is Bruce? Hey, Boo Boo. Oh, Boo is sitting at the air conditioner. It's very hot anyway. And me, Mandela is always by my side. I'm doing a show, and unfortunately, I greet you all, those who know me internationally. From Kenya to Nigeria to France, bonjour, to Ghana. Hey, Ghana, I love, Ghana. I love Ghana. Ghana, Accra. Hey, Ghana. Hey, Ghana, I love you. I met some few babalaos from Ghana. I'm working with them lackadaisically. I love you, Ghana. Ghana, I love you, Ghana. Accra, I love you. And Zambia, South Africa, Malawi, everywhere. Zimbabwe, my home country. Sweden, where they are lovely, sweet people. I love you all. But now, I will switch to my vernacular because we just want to put this Zimbabwean who stays in America. She has been bubbling. And I'll be quiet. I want to call Philly. I don't know if she's around, but because this lady, she's proving to be someone who's big-headed. She's proving to be big-headed. She thinks we are not seeing a pulse. So she's trying to provoke, but we gonna just respond so that she knows we see her. She knows we see her. Kalati prakibadontia. Veda krida dolia si we are seeing her. But anyway, Zimbabweans they have Jiri saying naKamuchacha de camping de Kamuchacha. Outra sempre, cara. Ana sotora. Nia subopuku tama. Maglasa amba chaona. Ndiwode kana tunozoneka maglasa. Anditoni kubana. Loko na ndopudza ana nevamane rusa zoti ndakaignoriwa na queen. Anditooni usiku. Anditooni zvachose. Tokona ndopudza naso queen wakandiignore. No. Nave chami wagarire pane light yangu. Uyagara pasofa. Tokara pas chiko newo chamino. Bana unofana kugara pa ring light kuti gedye. Udapita makwipina Mandela mese muri vana vangu. I love you. Mese. Hapana ndotsaura kuti uyandidi uyandoda. Mese ndokudai. Just find somewhere comfortable. Don't disturb me. So Loveness. Erebo shaha. Chireshe chegwa America. Argusi undomba ndazvishe kuti Loveness makorokoto Feli na tinashe maposa zvakadzokerana. And I told you. What did I say from the start? I will not lift my lips repamuromo nerepazasi. Ndichiti tinashe Felicitas ramba tinashe. Ndinonyara mangwana. Vakadzokerana tinashe na Felicitas. As we speak, they are speaking. As we are speaking, Feli manje aropiwa makisi. Tinashe akatopa data akatorora baby. Rekandipiwa makisi acho ndikupe. Vanhu vakarora navadzo kumva vanhu mubva mamisa. Kumisa zvizuruzuru zvenyapa kuda kutoti chino ramba chino enda kupe tinonyana kupe. Felicitas apidzokerana akatondiudza nesu. Kanzi Burundi ufonerwa. Kati makorokoto. We are social workers. We don't give decisions which might implicate in the future. We just give an advice. Feli, aitinasha akupa mari yako. Feli, aitinasha ambomira kukurova. But zvekurambana munopupurura. Asi ndakazvitaura from first day. Felicitas akauya pana ndoda kutenda Loveness. Ndautenda Loveness ari kundimirira. Hii Loveness ndakati tiri vanhu vematare kebalota kibaluzia kibandontia. Tiri vanhu vematare. Ukaona ndakurongera dare rako lakini handiridzirwe oshoka kana kuti mundiimbire toreva mzimudzoka. Zvangu zvinongorikana zvati tu zvabuda. Nongorikana ndaona so. Tiri masiwe overseers. Kune masiya ka. Kune vanoona isusu we oversee. Tiri ma overseer.
So I told Feli that this loveness, I don't give a clearance in the spiritual realm because everything starts in the spiritual. I cannot get any clearance. And that I teach that. But anyway, Kamuchacha. And go ahead. Because we must say, we should have Buruga, was out of time. Go ahead, la griba loose, ya tintia. Could save my bus? Muriko shame into Togabas. Nozanda Kashadaba, my 14-hour shift, 2.5 weeks. Scared not better regroup into Togabas. Thursday. My way, and to a chair. I went over. To a chair. Pizza name very simple. Very, very zadzo. No pizza. We can go back to vacuum cleaner. Snake it on. Snake it on. Pizza name. Transcatica Bamanga Munaga, Sura Kofu, Takabani, TB and very. Transca pizza on Bandi. Tosias working for a thing. Very, and we know going to batter. Maga can go batter. Speaker in my name, sometimes no better, sometimes I better. I do not feel under the speaker. Ah, see, she say, they have Juke Fambe. Fambe, you can see in Janji. Nothing can hinder me. Do you know what Panse? Panse of a cinnamon, check and if I come at door. A cinnamon, check and if I my door. A cinnamon, Panse, and it. Eh. And I miss a man, Munofaro life, Jumopia. My dear, I'm not alive, and yes, it's a camera. Because now we're going to basket and put them. Eh, Hansi, Feli. Eh, I feel like I'm together and international. As I'm supposed to see, what you talk about, Sugama Buru. Feli natinashe zvakutaura zvekutodzokera nakuto ngotaura zvezvo vakutoita zvekudzokera ndisesitishwe mandiragara pasi uda kuita live here uda kutaura uda kuita live kana chida kuya palive yakamwana uda kutaura pakamera ha hanzi mukadzi anogara akadai akatozvidzidziswa kumusunu nemukadzi aindiudza muinbox queen mamukadzi maane beche musapoti kugara makadai zvinoitwa nevakadzi vemubhawa. Queen, you must be classy. So I can't stand still. I can't chico mkazo. Vapo when you can't stand up, I want to I can't chico. Even Vapo can walk up. Mandela, we all got up. I got this one. It's neither she. Right. I'm sorry, Betty. Left. So, who can't do it? Can I go Shande? I mean, I can't take it. When I put the piano, yes, can understand if I come and say, yeah, I'm very. Hey, when I'm trying to go, I'm Pani activity. Scattered this was better. Makumbo so, Munwich Kazi, how they some of that out wife. So was it no way it's as hey, Jova! And the queen was out for a move for a woman. Upon us, the old queen ran a bitch. Come room by my daddy when I queen. Eh, has more day Makumbo. Eh, right from Zoba left. So they so. Ah, didn't you go to what she went to put that she was there. Eh, didn't you go to what I forgot? I didn't make up my own mamma in Murakas. Eh, it's so much about the two of woman. Tikato of Federal, Kazu, Tato, Kuma, 12. To show out Kumberu Kumcha cats. Sakai Magasha, Murakats, empty. She's losing. Could it be a palm way? All right, that's your feeling. Harama Shanta. Hey, feeling. And you say, this will go and go Buru. I tell to tell us every day. Now, Philly, and I go day, Madame Magadara, you can't want to me. It's no number together. Ah, Philly, the Ganibo, Kamuchacha. Oh, God, it's sweet and listen. Ferry! Good morning, bro.
kwamsati mamukere buru. Unumukere ko I say holiday. Oh yeah, holiday ku Zimbabwe, that's true. Happy heroes. Nasi chi defense and it. I think so. I mean, heroes defense, but they holiday kana bani solo. Ndanishuudza vanhu kuti makadzokerana naTinashi saka kune vanhu vangu vachifungidzira kuti zvacho iwe tati ungochudza vanhu vapi iwo ndiri palive bhuru ndanishuudza vanhu palive kuti feli vamaposa vakadzoka mumusha vamaposa vakavakutaura naKamuchacha inonzi progress bhuru bhuru ndakati tiri kutaura atadzokerana tiri kutaura because remember arifanira kubhadhara mari iya yaka newhatnot saka we are just in talking terms sekuti munhu abhadhare mari but ikoko kutaura sevanhu vakachata sevanhu vakaroorana ndokutodzokerana kwacho ikoko ndo movie yacho iyoyo hamuzi boyfriend and girlfriend kaini muri vanhu vakaroorana makachata ndokutodzokerana kwacho ikoko but kana abhadhara mari then tozoona kuti zvinofamba sei munhu ngaambobhadhara mari tati mari ndo yatiri kuda aiwa anobhadhara unongoramba wakamukadzi wemumbaka unoendawo pasi pemurume iyo ndokuziva kuti une chinya ndanchikudza makuseni futi ndanchikudza nezuro futi ndichibva nezuro ndandaenda kunoita mablood test ndaimbonosiya isusu vanhu vari HIV positive kuno kuSweden every 6 months unonosiya ropa kuti vaite ma-CD4 count vatarise viral load vatarise chichi saka ndanosiya ropa nezuro vari unoziva kuti titateka hazvinakidze because munhu kana wabatsirwa unofanira kutenda urememba wakubatsira kana uchienda woenda in peace uchiziva kuti wanasa kwawakabva munhu yakabatsirwa handiti pataivi yake achitaura zvauri zvake then uzoda kuramba kubhadhara unenge wakurambirei kubhadhara aiwa isusu mai maposi isi ndatofona kutoti ndikudze timbotaura zvaLoveness imi muri muchiri mai maposa hatichadi kutaura zvahamaposa nenyaya yekuti vari very soon unenge wakutopiwa makizai very soon panational shuai vanenge vakutosiyiwa nekuti iwe ndiwe mukadzi wake saka zvipe time Kamuchacha zvipe rega munhu panenge pangosimukawo mhepo zvekudzokerana handisi kuzvikoshesa ndiri kukoshesa mari zvekudzokerana izvi handisi kuzvikoshesa asi mari ngaitikuda mari asi handitari kuti I love you achiri kukuda wani ndakasara ndiri bhuroku kuti ati unosara uri pasi ikoto zvichiri kumbofuka zvekusimuka kudzokera back to handizi munhu anogara asina mari ndikagara asina mari ndinorwara ko wani wainzi chinyarara naLoveness akupe 3000 hanzi vhara gaba rako iti aurada die broke than kuwana mari yaLoveness amai vaivaira notsvinya vaya tati unoziva kuti mukadzi yoya handizive kuti chandakanyatsomutadzira chii because she's involved in my stories every time unoziva even pandakaita reach out to her akanga anyora futi remember Loveness ndiye aimbowanzira Tinacho pasati atomboita madrama esai ndichimira naTinacho akati akanyengwa anotandisiya achingonyengwa nevanhu vanondinyenga apa achizvitapira ndakatomuenderawo tate nemwoyo wamwari kuti chimbouya titaurirane ndakanyanyokutadzirei mukoma ndichisori ndakanyatsozvihambula ufunge I don't usually go back kumunhu kana ndine grudge nemunhu but paakatanga kutaura kuti zvaTinacho after paitika nyaya iyi unoziva kuti ndakatomutsvaga ndakatomufonera ndikamuti Loveness, let's go back to business. Nepapi chaipo patakakanganisirana. Nekuti you are all over my ina nditere nyaya dzaLoveness because handina basa naye munhu yao. But iye anenge ane nyaya dzangu uchikuziva kuti dzaShepherd ndiye futi aiti ndakadana naye. Munhu wese anondinyenga ini Loveness anoti akandinyenga. Anoshoropodza vanhu vangu anodini. Saka unoziva kuti kubva even kuAmerica noise yese yaiitika iya it was Loveness achiudza vanhu zvekuita anitanga ndiye muridzi waAmerica ndiye akandikoka kuAmerica saka ndakaitozvihambula tate ufunge ndikatoenda ndikati nai mukoma
kana pane pandanganika sorry chimbondi kuti problem yako nini ndei unozati akatotaura background akati wakazotituka ndikati no Loveness you know handituke munhu undisina kuprovoke iwe ndiwo unondishoropodza uchinudza kuti handina mari I'm what iwe une mari yako indine life yangu because asina ndakambokukumbira mari mulife yangu kuti Loveness ndipowo mari ndopanotanga tomuudza zvakaitika panyaya yaTinashe ukuona tati ndiri kunyatsoconfidewo zvakanaka ndichimutsanangurira handiti nekuti ndiye angatanga kuiposta ndikatoti pamwe icomplain munhu ane moyo ndakuti anzwisise ndikati aiwa zvinhu zvaiitika kuAmerica shuwa because shamwari yake imwe yaiziva zvaiitika because ane shamwari yake Tandi saka Tandi aimbomuudza mastori kuti vanhu vari kunesana vanodini so ndakutomutsanangurira aiwa zveshuwa hondo kurwa kwaitirwa kuAmerica and what not mbakutotanga kuti ainyembera kusympathiza inga you went through a lot but ndaizviziva hangu kuti kungotaurawo naLoveness kati otherwise that woman doesn't mean well for me like that ndobva ndamutsanangurira nyaya akauya palive chati munatsoteeresa laidi yaitaurwa nemukadzi uya aiti akataura so oshoropodza I told you not to have a fake life. Who is living a fake life? Kukweretesa munhu mari fake life here. Aiwa akashora achero pabirthday. Chero nakwereta mari I use my money. But akatanga kuti takambokudza live by your means. Aregedza kuti live by your means ndiani. Ndiri ndiri kuchemera chikwereti chakakozwa naTinashe. Handisi kuti ndine zvikwereti but Tinashe ngaabhadha. Loveness akataura shit palife. Akataura shit nekeke nechi. Hanzi unotenga keke re2000 iwe une zvikwereti kudi ikoko. Hanzi akuvhura malines kuti vanhu vamukanzinano iwe Loveness and after zvawakaitwa namaititi une mwoyo wakanaka nemwoyo wakanaka upisa. Unomboziva kuti Loveness maititi rega ndikubate ipapo. Unozoti tatindikandika vanhu iwe vanokuti uri evil even nini ndaikuti uri evil ka ende ndaiti uri Satan ka but uri Satan ari nani Loveness Satan hombe because wakamira tati hauna mbogaya kuti tiri kumboshurana hauna kutora side Loveness ukadzwa zvaanotaura so anoita kuvhura unomona achismaila achivhura malines vanhu handishaude vanhu vanoswera vachimufonera vachimunyembera kuti Loveness anoruma achifuridzira Loveness. I cannot compare life yangu pana Loveness ka Loveness muchitangwa na chanoswera itanzi ndine mari check property ya Loveness neproperty yangu yekuti ndingasorodza nedzimba dzako nemarori anopinda papo atenge property kwayo ndatange kutaura kuti hanzi chero ndisina mari Loveness handikompewe lifestyle yangu naLoveness kana kupfeka chaiko handika mazitya wakamboona zvihembe zvine gogo unomuseka hanzi mwoyo wangu wakanaka mwoyo wei uchindituka uchinyebera ngori kundida ende akabatikana bhoko dzinoza kuti chika aita kuti ndite malaiva aya ndichiuya kwauri handikuona aita kuti ndiende kwaari noti kwandii izvozvo ndo zvakamunyongora izvozvo big time zvakamubata because ini ndaida kusapota Tinashe iwe mbwa wazouya kwandii abatanga kushotwa kuti ndauya kwauri akutanga kuita malaive imagine ipo masai unokumbira masai zvatamata zveyanzi dzimba dzako nemarori penga ndinawo iripo panzapa wani ndakatoitengesa iripo itodzokera pabasa ende munhu unoita bhuroku 2 minutes hazviti zvekuti hanzomaita dambe nekuti ndaita bhuroku for now I can speak iyo imba ende imba ndori nayo with Loveness 16 rooms ngatanga atimza manchon ukusimudza manchon felimudze manchon ukone kwamtoko with Loveness anouya kuzoti hanzi ndaniita mwoyo wakanaka murukadzi anorwadziwa neni unati kuAmerica noizese aitora kwakarepotwa ndiye mumwe wacho wokutonyora tsamba she thinks she owns America. Who is Loveness anotaura zvekuti hautsike muAmerica hauite stay hawazeupi anombondibatsirani 3000 nekero zvindikakuda tati handina marika but yaLoveness handitomboite ende watobreka code of conduct watotaura unauramba wakanyarara handina kana $100 pandiri but yaLoveness she can go ahead anovita ari happy mukadzi wayo haasi kana happy yachiziraund nedoro raanomwa munosati inini ndaibvunzwa ndaitaurira sekuru wangu mwana wehanzvadzi yamai vangu first born yombama namai vangu talent zvikazitati unombomwa doro handimwe doro ndongokurova mogo chete doro it's not my thing muAmerica anogara akarohwa nedoro
ende chimreka ndokubata ipapo mura ndibokudza Loveness uyu kana musingaziye syndicate. Loveness anga ine best friend yake ku UK yuko yaidanana nemukomana anonzi Gabriel. Loveness ndokuenda ku UK, best friend yake painga iri kubasa. Loveness amva atanga kudanana nani na Gabriel. Saka Loveness aiconfide mune best friend yake ku UK kuti ini ndorwara ndiri pamapiritsi ndinomwa mapiritsi eAIDS. Uyu Gabu anga asina kuudzwa negirlfriend best friend yani ya Loveness kuti Love anorwara ane chirwere. Vamva atanga kudanana nani na Love. Gabriel amva akupota achibva because Gabriel ane mari. Ndikanonzi Gabriel Black mukamutsvaga pa Facebook anonzi Gabriel ane mari. Ndiye nyakundisendera ka message kuti Queen can I take you to Maldives muna October. Ndakati ndandarowa manje ndakati no. Ndakati kokana varongana na Loveness kuti ndiende ku Maldives ikoko ndonouraiwa. Munhu wandakafumura gore rakadai wonzi ndoda kuendesa ku Maldives. Ndakakuratidza message kana mushuku ndichiri ku Denmark uko. Saka uyu Gabanga akupota chidi Gabanga akupota achienda ku UK ku America achinosvira chi Loveness chabule because Loveness chabule best friend ye girlfriend ya Gabu that time. Then best friend ya Loveness ye ku UK ndokuzozvinzwa amva agara na Gabu zvakanzi Gabu uri kushira Loveness uine makondomu here unoziva kuti Loveness ane chirwere zvakanzi maiwe tachikwira nyoro. Loveness Gabu yauya kuenda kunotestwa Gabu kuonekwa maiwe ropa ramvura ropa kuita mvura masadza rakazara edzi ya Loveness. Iya Loveness uya atodiwe akatoita kunonzi kublokwa nevarume vemaZimbabweans ari mu UK because mu UK ka community yemaZimbabweans guwa rinofamba pana muZimbabwean murume asingazvizive ku UK yuko. Loveness vanhu vakauya Loveness akaenda ku UK varume ku UK vanotenga makondomu 2020 kuti vaise so that because the Lord ampororiya saka usanyeperwe zvakona kuti Loveness she is perfect as perfect yawe ane mabororo asingaite naiwe tatemitazi perfect. Loveness ana kurambwa nemurume uya akauya paFacebook achikumura hembe achibuda madzisirira naraita murume ainyora mabhuku yauya rime kandiri kuAmerica ndiye akabudisa mavoice note aya ashebat anongorwisa marelationship angu kuti chii chakadaro apedza izvozvo zvanzi hautuke murume. Loveness asiri yaituka china chekuti alien gudo ane murume here Loveness anongudza kuti hautuke murume akunye takuzvita tete venyika nzi tete vaniko kachembereka kakeria kanopushira idzo amwe tiri makeria asingazadzi vanhu anoti iye tinake nezvaanomuita iye anofunga kuti tinake stupid enough kuenda kunoconfide muna Loveness nekuti iye ari iye aitukirira tinake left right and center. Iye ndakazotuka tinake later Loveness akamuitei tinase Loveness akati zimurume rizi alien riizi munhu rakadaro achitsvinyira tinase handiride panake padekuti aijita tiri kuAmerica ndiye akabudisa mavoice note ati tinasichandirambe tauya tatata akakoma yeye kuti anzi takarongerwa muchato nezano atida kudestroy. Nhasi wauya wakuda kukansela chinhu chawaida kudestroy iwo tatendichasi waida kudestroy but paitika nyaya idzi wakasvika ukamira una kutora ewa ndinakanambokana umbochinja that because hauna kuti ndakudestroya kupedzisa. Loveness ari kunyembera kuita sympathika for your own good for my stars. Ndiye andiri ne-mental problem kadziya depends make money ne-stress yemwe munhu kuti anje apa uri kuti uri rich kandei masters uri ukandirwe masters uri rich 3000 yauda kukanda handi masters angu ukuita mari neni kuti hanzi uda kundipa 3000 yekuita sei beta ndiite broke ndipe nenzara kana ndikudya mari yemuroyi uyawo. Loveness akandipa mari iya ndinogona kurwara ndikafa ndingakaisa mushonga because mukadzi wayo akandivenga like kundichikidzira nje hanzi you are likely not to enter America. Loveness anofunga ndopinzwa muAmerica nevanhu tate unozva kuti history yangu inini status yekunzi Mighty's Diaries zvinoita vanhu vekumaembassy. Munhu akakunyorera invitation letter ukaenda kuembassy inogogugula kuti who is Felistas that platform plazanotasa passport yangu yakadhindwa Scotland yakadhindwa UK yakadhindwa all that vanongoona kuti munhu uyu anotravel achidzoka ndo pandinowanira visa handiwaniswe visa nemunhu kana Loveness. Status yangu on its own inotondipa visa so long ndanyorerwa invitation letter. But the thing is I'm not desperate to live in America saka zvaari kutaura ari kuzvinyepera bhozi pandakaroorana naTinacheka ndaitoda kunyengera kuti tinachauye kuZimbabwe bhozi ndokune life yangu
ina atombodi kusetla kwa ndoenda kwa America chishanda basa rei wakanditarisa ndingashande basa rei kwa America ini ndodano ibvi yangu muZimbabwe muno ndo inondiwanisa mari kuvaka 16 rooms kureva kuti ndoda kusetla muZimbabwe dai ndisingade kusetla muZimbabwe ka ndiri ku America ndoda 10 years izo yes do you know ndikadaenda ndakawana mapepe ku Britain kani maroya akauya akatichita fight for asylum vabvunze vese anarumbira ndakaramba ndikati guys ndinoda kuvisita ndine kusetla I'm not a person ane shungu dzekugara abroad ndoda kutamburira munyika yangu manje Loveness anotofunga kuti ndiri kuda kugara kuAmerica ndingaudzwe zvemitemo yeAmerica naLoveness anzi you know chances are like she won't live in America anozvifonera mukadzi wayo anozvifonera ende nhasi makusena mbva post ita procedure ndinoenda kuAmerica without Loveness help ngarege kuzvifonera mukadzi wayo vakaripota zvavakaripota ndikazotoona ndakuno do you know kuti vakandiripotera chasiri kuziva charusoro danza ndiende kuAmerica vakanyora matsamba avo vakaita chikuru vakanyora matsamba nemapetisheni kuti Felistas hafani kupindwa muAmerica ndadzoka kubva kuZimbabwe ndakaona tsamba yekuembassy yakanditi you are wanted kuembassy ndichongodzoka kuno kuningirikini ndobva ndaenda kuembassy kuya uri kunzwa ndichangodzoka muZimbabwe ndakatoenda ndikati handina chekutya vakanyora email ndobva ndaenda kuembassy pandasvika ndapinda mukati ndobva ndaonekwa nemuAmerican akandita interview zvikanzi iwe wakanzi wakaenda kuAmerica nevisitors visa ndobva wasvika mbva watanga kushanda ndobva watanga kutirakidza zvese zvaitaurwa naLoveness ere kuti wakanzi iwe waishanda on a visitors visa on a what so if you go kuAmerica and ukasvika unoshanda we cancel your visa ndikati listen handina kushanda but ndaenda kunonzi kunosangana nemafanzi ondipa mari rakatura zvese zvezvairodzi Loveness muroikane mari nanatanzi ende pane vanhu vandaisitaura navo paFacebook pano Feli pane vanhu pedzisa kuAmerican Embassy ndobva ndafanangurwa zvese ndakatoudza tinake ndikati hameno embassy iri kundida vaikumwa kuti kuda ndichabhanwa vaikumwa kuti ndichabhanwa vaikumwa kuti ndichabhanwa kuAmerica kuya ndo zvavanga vakaita vaikumwa ndichadzibhani ndobva zvanzi nevanhu vekuembassy we are not banning you in America but if you go to America nevisitors visa unoshanda we cancel that visa then you reapply uri kunzwa saka Loveness main eningirikini agenda yake aida kuti nditwe banned muAmerica but unfortunately zvakashaya basa ndakatoteidzwa ndikainterviewa ndikati listen andinamboenda unoshanda pangoenda unoita meet and greet ngoita traveling ndichiona mafanzi ndichidii saka purpose yaLoveness aida kuti nditwe banned zvakafoira andinamboya ndichitaura pano paFacebook but ndo zvaakatoita zimburoiri zvakatoenda richida kundibhanisa muAmerica Loveness atori nemabororo akamboba futi zvedu isusu zvekuti mabororo Loveness akatomboba akaiswa akaba apanga aiba richiko I think angachira asylum seeker here zvakatobudiswa munewspaper atori netrack record yekuba chaiko kuba aba mabank cards iye uya Loveness uya hasi muchena uya ndikatofonera tinake ndikamuti tinake zvakaoma uri kunzwa tate ndikatomuti tinake zvakaoma ufunge email yangu yanyorwa kuti ndaishanda hanzi mari dzakatatwa kukanzi she was on pay achitoshanda kurwadziwa nekuti vanhu vaindideidza vachindipa vachingokupa mari kuti maita basa maititi ndaishanda kupi naichati ndakashandepi kuAmerica but ndakazviignora ndikangoti rega ndiregedze kutaura because ndakati even tinachakandoti you know what don't even talk about it kuti hanzi pane vanhu vangachida kukubhanisa but unfortunately handina kubhanwa kupinda muAmerica saka nekuzva kuti amai ava vanotorisatani zvokutoti havati vakatorwadziwa nekuti ndapindirei muAmerica but anyway mbazvapfuura kampani yatinashe tate Loveness aita sei tinashe pano paFacebook vanhu vakuda mutane mwoyo wakanaka ndiana ituka ndinyakutsobuditsaka kuti tinashe akaborwa ndiye akatova maposa vakaborwa machendi malaivi achiteidza vana dadi huyai mutaure murume uyo akatondinyenga Loveness anobvita weclass ona chimuchembere chaanorara nacho une class yechi baba vaya kana kumbo vanogona kusimudza hauna kana murume ari nani anonyenga Loveness chaiwa angamitikidze kuti murume ari nani ndeupi hapana but she breaks murume iwana tinate vanotakashata maene nondori varume dzani varume vanorara vamaposa murume kanibhururu
Vamaposa murume ndo murume wenyu uya ndo wechimbo chaiyo. Akutanga kuti anzi ndatuka murume ndinogona kutuka kamurume wacho. Murume wako zvawada bro zvawada. Murume wako. Iwo nyamwe ndikamutuka ini ndakamutuka wewe ko iwo kamutuka who are you kuda. Yeah, murume wako bro muruka. Murume wako. Nacho wewe anonyarara. It's not like I'm going to swan Loveness. Loveness is not going America with the Jega citizen. Even Tinacho, what when I citizen or see them America. But the more Tinacho Mundo, Utica, I did Utaura cannot. Hey, Mama Posa Muna, Kanyara, Namufunge. Muna Kanyara, Mama Posa Tauraise, you may my posa in me. Tauraise, you are my posa in me. Taurai my posa. You don't say that Tinacho, what you say, I can make action against Loveness. Loveness, you are there, but I'm Zimbabwe and I meet your action. I'm going to come to America. Philly the fighter! Philly the fighter! Even Mbuya. Do you know what even? Do you not even tell my jacket? Do you know that the dead? But no, Obama, tell you, I know which car, but don't know what to say. But I'm going to tell me I make to know the chica. You need to look in the Agambo. I'm going to forge again. Come, and the Tombo Rambis with a Loveness, they are not back for you. Kubakanya, the shepherd, the foot she was involved. Why are you always involved in my stories? Uri see where you're about to go. No more about what is very that. I know some touchy Loveness. But no, thank you. After all, it's going to say, Mbuya. But I'm about to don't take down the Banita America. Mutuno realize I can't be out and chances are likely to opinion or not more than this is dead or better than that. You don't think you never take the Jara and I think I don't know why do I stand I call for America? I can't never ban. So I don't know more than can ban or push never a built embarkation at today. Put it start and we move you out. Not for you. When the man mental issues in you, you're going to know that Java. Who does that? Muna, Muka, you they were casting them to happiness. I want him to Kumabero, do not you're trying to get rid of your demons and problems. In the man in the professor demon, I told you to Loveness. So you are. It's a Unozia she said. I don't know about address only sober. You know, you're a Java, who tell you we should be expected to man. Muka Dunkuru no chance and Nathan love. You are also desperate for love. Kamuchemera murume mabhuku yawe. Otave mabhuku muZimbabwe no yakamuchemera. Akachema. Live by your means. I live by my means. There are more better at Tina and Tina Changat Makaza and Waka free. And the name of the more good way to do it with what and who did desperate. Munukanaka Makaza. Oh, you're done to live by me. You are living by me. You don't get I'm going to tell you Mamma, Tata Zimba, they summarize that. You know, some of that is that you don't make an opinion of the mother. I think Zinoera. Someone say me, see. Una dance the thing imba, una combe a chitam when I take a she rated, she my proper to the carry, una combe. To meet when you go to the church. Designer Chico. I regret to confide in the Utah moon, but in the Saka and Naruto Farabutia, Wakaura. Because I would have been the man. I wish Tinacho can come to me at our neck. Could I put a Saka and put a Matona Dramani Masters with a marine? Imagine.
ndakanganisa ndiapologize ndobva ndiignora ndikati Loveness ndatazeiko ndichi story saka ndokonzerama ndichimulika ndokumasapoti yake yandoda ndei sorry ndandadzima wifi uri kunzwa Feli Feli sorry ndandadzima wifi izvi ndandadzima wifi muri kundoona yange yakonekta kudhata yesi Feli ita rekonekta ndandadzima wifi akonekta ichi kumagetsi zvino handisiyi kuti mune adaptera mamalendo muno Feli taura ndiri kukunzwa yes Feli hallo taura Feli Close the door, Tyra. Close the door. And I only wanted to help. Only Machamara Loveness, akatondipa mari. Machamara akatondipa mari. Akandibatira neki Loveness and I was willing to help. Mondibatira neki. Matodandi nyara ndikupe 3,000. Ukwanere koko kuda kunditambe zvinonzi ndanyanyofane nzaratereki kuti hanzi nyarara ngambonyarara 10 days ndompa 3,000. Saka mati kumoti tichamunyararira kuti handipete yakandiite ndogona kuita accident ndikafa. Inenge yakadeketerwa kana munhu uita zvirinzi zvekwenda kuembasi kunoti bvanai munhu unofunga kuti munhu kwaye waingendera kuembasi uwayi unondendera kuembasi kunoti bvanai munhu who do you think you are? Who do you think you are unondendera kuembasi kunoti bvanai munhu unofunga kuti uri Miss America iyoyo? Imagine. Rekuti handiti chitakadaro ichocho. And also very stupid mukadzi yawo yatata ndikunyembera. Very stupid mufunge stupid. And unoziya nyaya dzaBrian. Brian uyu iwe kuningi uyu wekufomerwa nyaya yoku aishanda ku prisons uko kuchikurubi amva afomerwa nyaya kunzi arepa musungwa asodomizwa nemusungwa chichichi Brian amva atiza Brian Bubunyamushamba amva atiza amva aenda kuAmerica achisvika Brian kuAmerica uye amva takadi kutambaona Loveness magogodero echi emaAmerica Mbuya chichi achiudza masecrets kuna Loveness Mbuya uye amva takachi because Brian Mbuya uye ingochani andana nechi nevarume saka Loveness akamba takakutsvagira Brian varungu type yake iyoyi asi ningi yakuningi yakudi how is it name kuyaku uri kundinzwa here Feli saka akamba ndakona kuti pamwe battery rangu rakupera mira ndidai aiwa Brian is a good guy akatondibato zvakanaka saka Brian uya mva takakutsvagirwa chi ataure nevanhu mva takakutsvagirwa rume naLoveness because Brian anomodoro chi saLoveness chidhako mbombera saka hameno kuti zvakazotosherana papi naLoveness ndokuita I think that was 2018 or so Loveness ndokuita live achituka Brian uringo chani vanhu nyika yese tatingamboziva kuti Brian chero ini taingofungidzira kuti mukomana uyu akachena maanoita unone but ungoziva pane vamwe vakomana vakangochena mabhati vasiri ngochani Loveness akauya nenhunha dzese Brian ndaikuchengeta iwewe ndaikunzi ndakakupa varume ndakakutsvagira murungu uchidhakwa uchirutsira mumota ndo anobatsira vanhu kuti azotaura izvi kumberi havaziva ningi anonzani uyu Loveness akafanana naOlinda ndosaka muchiona ndichituka hure rinonzi Olinda riya zikaradi riya ndiri kuona mazwano akaita live 2 minutes munozviziya ndakabatsira tatalisha saka street kiti mugodhoiwe wanga watumwa here kuti undipe 250 iyoyo uri hama yangu here iwe Olinda chapo iwe uri hama yangu uri ani wangu iwe Satan kungoita 2 minutes tatalisha saanonerwa ndakabatsira aita street kiti uri ani kwe iwewe uri wakwakarigambe rwakamukandi uri ani kwe iwe stupid mugodhoi andabasa naOlinda uya riya dai ndiri padhizo ndinotsvaga tsono kuribaya kuti ribude mweya kuti rinoda kubudiswa mweya matako nemuzidumbu iro kutsvaga kana zvipeneki zviviri chokuti choo Olinda naLoveness hazvina kusiyana
munhu unobatsirwa vana vamutarisi vakandibatsira usana umbona pachidziro pavo vakaita live dai pasina vanhu vakawanda vakandibatsira straight vakande kutaura apo kutakura transport ndakabatwa nemaoko maviri ndakagara kuhotera 2 weeks ndichigara muhotera ini nembwa dzangu idzi ndisati ndaona panapa pekugara panapa asi havanzwa nokutaura apo achiti dai pasina nonse ziorinjariya mumuudza izvozvo kuti ndichatsvaka zvipeneti zviri ndimubaye dumbu iri riri kude mweya kunyeperwa nazvo wakafuta una kufuta iwe mweya uyu mweya rine mweya munyama umu nokuburisa mweya ina handiziye uya mukadzi uya singe mazuva ndokuburisa mweya ini chimboburisa Loveness mweya uyu iwe ningiwe Kamuchacha burisa Loveness mweya andeo mwana wabuswa tutsafu wakambona tsafu dza Loveness ndina peni naye ndikapendike kantozvishota ndakakamba ndangobhlokona ndikati ndandamwanblokera ndakamba ndangobhloka bheki ndikataiwa ndikatingosiyana naye tatadza kuwirirana namai anga regedzai vangoita but kama uzizite mukadzi yavo handimbokunyembere mukadzi yavo ndiye achanyatowana tamu iye atoribvita because pandakatororwa pacho anga asingachifariri ende navo kunyembera sympathize ari kufarira futi breka futi rasiyana ari kufarira apa manje akuda kutora kuti tinati atitanga kutaura naye kuti vapote vachindibvata manje tinati is not stupid manje chati ndo chinhu wanga ndakaona pana tinati tinachakagona kuti anga anopenga but apenge manje bhodzi haana kukanganwa so soon kuti ini ndindega pavanhu vese ndakamira naye ndikati you know what these people vachikuita gang up like this vachisora vaita malaifu vari crew yemadzimai vachiti tinati heye zvakainini I will stand for you paakazondigumburo ndo pandakamutuka chindwa riyazi muroi rodzoka rotanga kuti muri kuona zviri kuitwa murume unodzivei nezvevarumewo une murume ane murume akapedzisira kukwirwa rini ipo pani ane murume akapedzisira kukwirwa rini ipo pani vapiri vakambotsamwira akachema akabvisa hembe nebhurugwa achibuda mazisiriri we move differently. You can't tell me how to be angry. Anojamba mapiritsi yawe. Atomba mupinze paligi redu vanhu vanomwa mapiritsi zvine kodzero. Akuita unga asingaite stress kuti hanzi uchiita akadaro kutuka haana kuita wiki achituka murume uya angamuramba uya. Akaita wiki achichema murume uya. Ene murume uya ndiye angamuramba kaanamboramba. Murume uya akamuramba akaramba madoro. Loveness anomwa doro nekuhope kwesaka mukachenda kunoita weti anomukachimwa doro. Ipo paya kumuka achenda kunoita weti amuka manheru kubva mubhedha. Roenda ronchaka zipaindi redoro kuti ga. Ipo paya unogara nemurume. Une murume unokanzura ndiwe. Akapinda andi akatopinda mudepression one. Dakafa kufa chaiko. Unofunga kuti zvandinoitwa naLoveness zviya ndingatadze kupenga here tate. Atonyora Kamuchacha nhasi. Anyora Kamuchacha. Kamuchachi. Anyora Kamuchacha nhasi. Akunyora Kamuchacha nhasi akati by the way. And let's talk about mental health is real. Unobuda Masiriri hauzi urwere. Kubuda kutozadza kapu. Anozadza kapu. Amema tazi kofu. Edzi yakanjemera mukana mwemwe. Ndoma yakaponjera. Chirwere chake chiri mumatemu yemwe. I feed you Loveness wewe. Pasina ini na wana mari awone masters. Saka unofana unditenda because I put money in your account. I add money to your salary. Daughter Odanzi, ndine mari dzangu. Apo kudembera kwa unendoshia masters. Kune masters ditenge doro. Isu pano tino entertainer for free, pro bono. Sasa mambo ndizwa chitindisire mari. Pro bono ama tinopa entertainment pro bono. So ndisu zvidza zvepana paindopa entertainment pro bono. Akambozwa chemera master. Fungoti andigonovhura page inoita master. Sekundiziya kwenyu imimi ndiri munhu 2 semester chemical engineer 4 semester ndakupinda mu5th semester ye-social work. Munofunga ndikunovhura page inoita masters. But I have decided to entertain you for free. Omwe matateko. Iro. Do you know the ani moita mari yake so yakambotextira unozoti tati anofunga kuti ane vanhu akambotextira imwe shamwari yake akuita live kandi yatituke Feri Dongo shamwari yake ndobva yandiforwardira ndikinanzi uya takulive kwaFeri shamwari yake ikati ona zvanenge anoita kuti andakafonera vanhu kuti chiuya imo mutuke akataita live obva ati chiuya iti mutuke ndakuenda live
saka shamwari yake imwe ndotaura nayo yakabva yauya tikandiona zvaiti zvimutaura naLoveness handisi kuenda palive iyoyo. How do you even munhu wemukadzi kusakwana kuita kusagesi kuda kuita malive kwayo mawigi ebrown anenge akapfekwa richingodhonzwa mukadzi ane china we kidocho mukadzi ane kidocho madhodhi mukadzi ane kidocho munhu unogeza kana uchienda pane vanhu geza Feli uyu anga achizviziva zvake kuti bozi ndakamuudza nezvo ndakati afeli nachidaita live yaLoveness but anda voice ndakatofona kamukabhuruka unganonzi katinashe soke kwaHarare pane kabhuruka unganonzi Tinash very loyal fan ndakamufonera nezo because ndakaona maloyal fan ka ndinofona kuti thank you for the support nomwana wekuti unongomuona chiro kumagrupu anenge achimira newo saka kamukomaneka ndakati let me reach out say thank you ndakati sorry sweet queen maita say voice ndakati ndakararira ndichita live yaFelicitas the previous live nandaita cooking show so nezuro ndasingagona kubadza live ende ndakaneta nandatorwa zvimasample zveropa akakuti zvino tinoongororwayo maCD4 kwawo nemaviral load saka ndakatotokoriwo nekuneta asi nhasi ndayatozvifunga ndakati no Loveness no uri mukadzi here wewe Loveness mukadzi wakungozvarwa uri mukadzi chaiwo ini ndikamira panapa ndikakumi unobuda kumaembassy kwesokwada undibhanisa muAmerica unyepera kuti ndine kaidati who does that iwewo manje Loveness iwe uda kundibhanisa muAmerica makatozviita maamerican kuda kutozviita Van Damme kuda kutozviita John Cena kuda kutozviita Undertaker maamerican uri kuindira tifa herewe uri Moniki uri ani kwewe uri ani uri Cyndi Lauper kuda kuzviita maamerican iwewe unobhanisa ani kwewe pawaipushira AIDS mu UK yese yakamama neAIDS yako kumama neAIDS yako mama no zvakataurwa nani pawakaburitsa ungochani wa Brian zvakataurwa nani naso wana Felicitas iye shepherd chaiko aikwira paiko neso yeru unonaka here kunaka chaiwo unonaka here wakasirwe kana wainaka iye tinashe wacho waunotaka kukwira akakusire kana wainaka because munhu anonaka asiweka nafeni anonaka here mukadzi uyawe ameno veclass yake vanodana nawo kuti vanomugona here handizivi mukadzi ari bhita uyo haana kana murume wokuti angadhanza nemurume taimeshidano munyenga wokuti aiwamboedha keti kana aiwamboedha keti amboshauda munhu aiwamboedha keti haudi kurakidza murume wako bhoza anosemesa ungatizi murume anenge saipo uya unenge uchimurakidzani apa 50 class ona vanhu veclass ko paakaita ikokamba kake ikokaya pokelo hatitotaurisi pokelo uya hatitotaurira naimi ndikutsvaga n'anga dzinorombesa kaini pane anhu anoziva panapa mulife n'anga pane dare randoranobvunza pane zvandakafamba ndikaudzwa pane kurombwa kwakaitwa kwandobva uko saka ndikuda kuna ane munhu anoziva n'anga dzinorombesa dzedzi pane dare ranoda kubvunza because this time I'm not going to allow any family member to take me down saka ndikuda n'anga dzinorombesa dzepane zvanoda kubvunza dare reurombwa saka kana paine munhu anoziva n'anga panapa dzinorombesa n'anga kwete zvefake izvi n'anga genuine dzinorombesa please inbox me ndoita live yacho nen'anga dzacho dzinorombesa so that kana paine vari kuda kurombawo munoenda ikoko kana paine vanoziva n'anga dzinorombesa next live yandichaita ndikuya nen'anga dzinorombesa panapa because pane zvandada kugadzisa feli ndakavhiringidzwa ka ndakafamba pane n'anga yandakafamba kunhingi kuing'anga kwangachitaura kugana uko yakandivhurira dare rakandityisa zvakanzi ningi wako uyu aita basa rekuba achiba uyu ningi wako uyu akamva anoromba abva apiwa chikwambo cheraki saka chikwambo icho chichi chakamuti vana vako vachadai saka iwewo kuti upi kunyuki ende anotsvaga munhu anorombesa kumusha kwenyu ikoko achakuudza zvekuita saka ndikutotsvaga n'anga dzinorombesa pano because kumusha kwandinobva ukuku pane handichaikuudzei direct kuti ndiani but pane zvakabatwa saka this time it's fire for fire sombomira imba kumanchoni yanga ndasimudza nekitchen yakangoti dhiri nezvinhu zvine zvakabatwa newakabata kare ungoti zvino mundibatsireni haipinde muklasi home makamunzwa pandakadzingwa mumanchoni ndo paakaita iyo imba yake iya aibva abuda mukitchen zvikanzi vamwe vamastreet kid isu taane dzimba
Loveness imba yangu yanga iri muchato. Imba yake kana iri class ngamboisa ku class. Loveness imba yanga iri muchato iyai. Loveness imba yanga iri muchato iya. For your own information. Imba yanga iri muchato iyai. Iwe imba yatiswa buritsa kama paper. Ungoti buritsiro ma title deeds. So that obvunzo vari mu America kuti ndezve chokwadi resu. Zvikafanana na Passion Java pa akauya achi. Besides tate. Yes, Sawira. Tate. Sawira. Besides that, imba yake kana iri so class ngambo ikanda ka class wo kuona kuti zvinofamba sei. Ambo isa ku class wo mzo imba yacho. Tiona kuti zvinofamba sei kana imba yake iri class yanongoti my house. Asina my house yacho. Kudada nedoro mke munhu wechikadzi. Kudada nedoro. Kweyo tumazamu twaoneka wakapomba. Unganzi thank you munhu wemukadzi. Anogara akajapa chingorwera mazirute. Munhu yeye anakana it is not happy. Nyangwa katama happy but inini you know what? She's not happy. Every day you can't be drowned in beer. Kuti timbonozwa wanira uri normal utoza kuti uri normal. Tengwa mborova dorozo uya utanga kuumana uchibuda musanga uchita sei uchichoropoza. Angawezondiraira utanzwa tuketi nati iya mita sei kuita kumuumburudza. Atiumburudza tinati left right and center. Ndazoti woini ndatuka tinati hanzi odzoka kuda kuti ende zvakaoma ndiananga tuke murume kudai. Kwepo waimutuka iwe murume wako. Waiumburudza munhu utaura zvekuti dhiki yake ine ringi tinati itsvina alien. Nati ndazomutuka inini mukadzi wake chaiye ane bepa rakanzi Mrs. Maposi. Wakusotwa nazvo. Kwepo waimutuka waidi kukwana. Imagine. Kukwana iwe uri utama yake, uri cousin yake. Imagine. Chake ndione right yekutuka tinati. Ndione chitambi chekutuka tinati. Who are you? Unoda kudzira vamwe. Iwe unoporonga. Vamwe vakaporonga uye woraira. Who does that? Shut up, you are not in a position kuraira munhu. You're stupid idiot muroyi. Nhasi makusena funga achikufamba. Kanzi for the records. Ini nandiziri ndakanotsvaga munhu. Ndiye akanitsvaga. Iwe felanzi iwe ndiwakamutsvaga iwe. Ndaifunga kuti we can have a conversation. Iwe pakatanga kundi ataka wapiwa maaudio natinati. Naiwe tate. Anditi wakapiwa maaudio natinati. Ndiwakanditsvaga asi handitombozvirowe mbudundu. Because tatagara tine bond guys. But ndakatombodumapota pandakamotakuramba achienderera ndikatirega ndigare naye pasi naye chipo chandakambokudyira. Ndakakudyirei? Feli nhasi ndakageza bhururu. Ndichomuti I went through hell sister. Ndakatotiwo sisiveizi muroyi. Feli. I went through hell. Feli ndati nhasi ndakageza bhururu. Nhasi ndakageza kugeza kuya bhururu. Uri kupi kona ndamboisa video. Ndakageza kugeza kuya kuyasonzwa. Ndakageza bhururu. Nhasi ndakageza. Zvekugeza zvezvo. Aiwa andandageza ina natomudandamukosha ogeza ndida kumhanya kubheki uko. Hanzi inati holiday ndandangoti photo. Asi makatumirwa mari naamaposa. Asi makatumirwa mari naamaposa. Aiwa no. Ndakatumirwa mari neshamwari yaLoveness. Makorokori. Iyo mabhururu ndo anoburisa zvinhu ka? Iyo mabhururu ndo anoburisa zvinhu. Mabhururu ndo anoburisa zvinhu wawai. Yakanditumira yakatondisira 500 panditi zvoni usanyararidzwe nesaskami. Iwe enda uno Hai saskam. And the Loveness makamboona kuti ane kamunyabvurira kekupenga. Thank you so much. Makamboona kuti akamwadoro anoita kamunyabvurira kekupenga. Anostika so. Amizvani ane kamunyabvurira. Ane kamunyabvurira kekutopenga chai. Loveness wewe. Antopenga. Kupenga anopenga Loveness. Edaketi kani iwe Kamuchacha iwe. Na iwe Kamuchacha. Edaketi kani. Let's talk about mental health guys. I'm only trying to help. And educate. Anoziva here kuti isusu vamwe vanhu tinotoitirwa mabirthday munguva takatogara kudai. Angamuudza kuti ndawesta mari pabirthday ndisinabhadhara zvikwereti ndiani. Tambo Keti. Yes, ndione PhD rekutuka chibotuka Loveness. Ndione PhD. Une chibotuka Loveness. Enaro.
Tuka Loveness, Katie. Open the door. Katie. And put your feet up. Morning, my sister. Mom, cousin. What did I say? Queen, mimi gonna kusanga kuti manya vura imsangano. Tatochimhanya izvozvi ndatotuka chireche chiya chatamudza Masiriri but takuda zvechinyadzi ndione PhD. Aiwa tiri zvinyadzi aiwa tiri zvinonetsa kumbotanga kuti munhu waranyisa mwari asina yandiita ndinoswera ndakundurwa nemafollowers ake ndikaita bp. Aiwa iwe you don't need to keti kumutuka bhoza anata kutadzira ini ndinetozotaura bhuko ndaona kuti andinyanyira mukadzi ina akandinyanyira ina akandiseka pandakadzingwa ina akatonditira malive 4-5 pandakadzingwa mubaba yame saka nditomufefesha zvitakaroma makafoma akandipindira kuembassy kuti ndibhanwe kuamerica ndambobvira muroyi asingatozive kuroya kwacho muroyi asingatozive kuroya kwacho takumudzidzisa isusu zvidza zvenyika muroyi asingatomboziva asina kana syllabus yeloveness akukudzidzisa manje haufa wakasvirwa nemuzimbabwe usina kondomu tatochiparidza ndeu edzi unosadza wanetsi haufa wakasvirwa nemuzimbabwe usina kondomu never kana paine varume vachakuona vese kana kisi chaiyo mukamupa kisi uya mafa iwo Masiriri ayaya 10 years mukanwa mwewe ndobva ndaenda kuembassy kuya ana yangu yamutorova ndikati ndati ndabvanwa muamerica ndobva ndasvika ndobva ndaiswa muoffice keti anambozviudza vanhu izvi ndaiswa muoffice zikandiright iwe wakaenda kuamerica then pane maripoti akauya ekuti wakaenda on a visitors visa but waishanda ndikati ndaishanda papi nhai ndibatsireiwo I don't remember ndichishanda zikazi there are videos which proves that you were working in America on a visitors visa ndobva ndafunga video yandaikandirwa mari ndo yakatachwa nembwa iyi nezvimwe zvinhu zvandaita ndipiwa mari on mavideos ndikazi ndikuona mari aitopewa ipinza vanhu show yake iyari on visitors ndikasaka ndazipimani kuti ndakamwa muamerica ndanzi no it only means this visitors visa rinocancelwa of which visitors rangu rai-expire last month yonba ndangoti saka vanga ndaudza tinati hazvina basa chero rikacancelwa because already rara kutoexpire because ranga rire 6 months career ranga ndakatorwa nashepadi saka rara kutoexpire saka ndangoti nyangwe rikacancelwa already it's expiring ndinozombotanga kuisirwa rimwe respouse ndakuda kuuya kuenda kuna tinati saka hatinambozvikoshesa takangoseka tikati saka mai ava vamwe toda kuti ndibhanwe kuamerica hana kana chairo kava satana agero pasina kana singabesirwe aitoda kuti ndibhanwe ndikasaka does mean I'm banned in America now zikati no you are banned you are bakazotaurirana manje apana kukumirirana jenyunyiriwekerere kuti ndakatokumbira keti ndakatokumbira ndakatoita very humble ndakati sisi kana ndiri ndakaukanganisira ipe kutanga ndokumbirawo sorry atitaure because apa ndizori ketiwo wakandituka ndakanondenge ndakukanganisira kana ndozvinoitavanongotitaura ndisina kuvakanganisira but ndakati aiwa ndina basa rega ndinoti sorry ndaina ndanoti sorry but ndinatiura ichitaure tionesane why all this because inandidi kunyepera kusona ndakaona makutaura ndakafara zvekuti ndikati at least because unoziva ndakakudza kuti chidini chero masoko hapana kana anoona pamuri mese muri tu apa keti naKamuchacha ambaita laidhi yekutanga laidhi yaita kuruma amuone zviri mumhepo ndandagara ndazviona kuti mukadzi uyu hazirakureresa pachokwadi hapana kana anoona pamuri mese muri tu apa pane imwe inonzi opinion kwete imwe inonzi insult pana mai vakapona vachitaura shiti so ishamwari yake anenge avatekstira vese vakachagwa naLoveness shiti yemunhu tinate usendby vanopenga zijoki yekuamerica zijoki kana paine varume vekuzimbabwe vari kuamerica be careful kana wakukwira kaLoveness tsvaga makondom ari fresh agadzirwa musiwo makondom production yemakondom yagadzirwa musiwo ndo yamunonoshandisa otherwise munofawo komana kana kiss no kiss kwirai moenda nemakondom agadzirwa musiwo ari fresh zijoki ro zijoki riyariya
Loveness anoshamisa nekunokwirisa varungu kone kunopiwa mari nevarungu. Zvinoshamisa ihaso here. Ihaso yangade kushamisa naye kuti hanzi ndine mari dzangu. Isusu we sweat. Mari iri kundirwadza yakajigwa. Imari yangu yetikita nambobvira ndaka. Hayo usaende kumari. Musaende kumari amai maposa. Amai maposa. Amai maposa. Hey, Feli, usaende kumari. Iwe na maposa makutaura ndotombo kumisa ipapo. Iye mari usataura inozokuburisa hasha ukatanga kutaura zvimari. Ngatitsimbirane pane Loveness. Because iwe na maposa makutaura mane peace. Hatitoda kuti titange zvimwe pano. Taita live ya Loveness. Ngatimire pana Loveness. Because amaposa vanozoti. Aye. Wandona? Kuona manje wakageza. Ndakageza? Wakageza. Keti wandona ndakageza ka? Iwe Keti ndati wandona ndakageza here iwe Keti iwe. Keti chimbonyarara. Ndati wandona ndakageza here. Keti? Ndati waona live ndakageza kanasi. Aiwa wakageza. Thank you, Feli. Kana achidanana nembinga dzinenge. Tiri kudanana nembinga dzinenge amutarisika. Tiri kudanana nembinga dzinenge amutarisa pasi pekutamba. Nemajoke esa anoda mutarisi be careful ndewangu yawe. Ndiri zvanhu vanongomirizika kuzokuona magomira kupeji handizvide izvozvo. Pane majoke anongomira kupeji gumira pakuti dog father. Kwete kuda kuzoendera kumacompliment murume ndewangu yawe. Zvekuvhiringa. Loveness ngangotaurawo zvake zvepeji rake oita zvanorega kumupiriza. Izvi anotaura. Ziza anotaura ano content uyawe. Iwe ketinotomboya uchitengesa mauti. Ane content here. Ana content. Because at the end of the day you don't need to be friends, but you don't need to insult and attack each other day and night. Just to see each other. And then I talk about stars Nester I might say. And then I talk about stars Nester I might say. It's talking about track my stars. And my followers. And then I don't guarantee block up and block up and check my followers. No, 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 my videos. Iwe Keti tata kudenzera zvekuti utuke munhu panapa. Keti hatina mbokudedza zvokuyananisa vanhu. Oita zvake kwete kuti peace. Loveness haitirwe peace uyawo. Hatoitirwe peace hazviite Loveness muroi. You can reapply. And I was waiting on that. I was no, you are not banned. You can reapply. And besides the visa, I expire both. And I wait 6 months. Kolenda ka bana mu America naked. Ndaita. Apa wafundi kuna mpanga kuti zvindaro vanhu vekunyika imwe chete sure. Sio ndakamuregera ndikangouya ndikangoti ndakutaura kuti lady wedo zvasiitika ndakangoya ndikatoti shamari problem dzepo seiko tichirwa akanga akapindira kuti anai apa ndizati Satan rakachita kundibhanisa muAmerica. Satan pachezvakepo pani. Satan. And zvino zvakatooma because and macomments anonga achiwedzerera futi. Ndakaona post yakaiswa naanonzani na uyu na Patricia yekunzi pane munhu akamuthreatena nebhetes. Patarisa comment section yaitoti ndimaitiki. Unoona kuti nema anenga aiwa Patricia Jeka na basa iwe Ketina uya ana basa Patricia Jeka tata uira uyu ningi uyu Keti ningi uyu Loveness and the Loveness wazvinzwa zvatataura kuti kana unyasori nemabhora pabeshe pako bebe chimboti chatirawo tombotanga nemuchato zva kana uine mabhora pabeche kana uine machende pabeche bebe sezvina murane machende ka achata rungani
muchimuona aita ma relationship mangani kuradza kuti mukono ane becha rechikono. Iwe kana uine mabhora pabecha apa chimboti chiro kana relationship kana kungobuda uchikiswa kana kungobuda muchiingeja tozviona kuti mukoti ndakabhashwa ndichedza kubatsira ndakabhashiwa ndati tinashinga awe palive ende ndakabhashiwa ndakabhashiwa ndisizizvo ndikuruma ndichifuridzira ini ndaedza kubatsira anomudii tinake paplatform pake anomudii akamana tinake aimutuka arimwa tinake akapusa murume wemunhu uyauya murume wemunhu tinashe murume wemunhu uyauya murume wakamuchacha atoda kutodenza murume wemunhu iwe uranko iwewe murume wemunhu uyauya naye ura kujaidza tina vakachata kangana maitita vakachata kuamerica vakachata kuzimbabwe iwewe une tipo muchato wako tipo kana uchinyatotadza kuti unonaka kweye kuzobuda uchivhairawa nechikafu mukore uno mukore kuchavhairirwa nechikafu chero ukazadza preti nemabhuruvhosi nemasoseji nemaviana nezvichizi zvina chikafu chikafu iyo mbuya iyaya kutoposta chikafu dijo ndokwamapiritsi edzi murume wemunhu uyauya tinashe uyauya murume wemunhu murume wemunhu kani murume wemunhu muchiwe anouya kupiko murume wemunhu anouya kupiko murume wemunhu mahure majoki muda kuparadza relationship yevanhu hezvo tinashe adzoka kuna Kamuchacha monyarira kupi ndimaida kuti zviparare aiwa Teoma ari right zvakasi haaite zvesocial media Teoma ari right asi haaite zvesocial media zvake ndovakatozoti ndipowo nhamba yaTeoma but Teoma ndakatozomubata but Teoma is a very quiet woman. Teoma akati ina nditi zvemadrama because munhu ari very professional and quiet but ndiye angatotaura ende ndiye andoziva tinake kuti dai Teoma ari ye munhu anoti ndoda kutaura natinake ndiye antori neриght because Teoma anoziva tinake nekuti dai atori yayo kuti tinake aigona kuritaura kuti Teoma ndauya kuzotaura newe because seinoita personal Loveness kungotaura tinake wacho wakambomona handina tinake wacho wakanyengwa through phone but atisangano muziya personal nepakambotaura naye pamhene paimbofonderana panyaya dzaRachel ndetomuziya zviri personal yei pane varume vasingatumidzire mboro dzavo kumahure zvashambisa izvozvo kuti tinashe akatumidzira mboro yake kuna Loveness zvashambisa here izvo naiwe Loveness chimbomira yasikana Women's League mirai Women's League chimbomirai ambobvunza Loveness naiwe Loveness zvinoshamisa here kuti wakatumidzirwa mboro natinashe iwewe pane hure risingatumidzirwe nudhu zvinozoshamisa pane hure risingatumi mamwe mahure anotoenda extra mile onhumburiswa nevarume ivavo iwe wakanhumburiswa natinashe iwewe shut up mugodhoi shut up mugodhoi ramasare rinofamba kuvaura stupid wakanhumburiswa natinashe iwe murume wemunhu uyu at this juncture they are still married at this juncture tinashe akafona kubvira live yatakaita 3am yayi tinashe akambva afonera Kamuchacha tichitendewo tete miri vakataura nemuzukuru kwasha wavo kuseri kuti mukwasha please tinashe amva I still love my wife Feli ari kufonerwa every day Feli I love you ari panozelisezvo iwe wakambofonerwa natinashe tudzonzi I love you unodika chikwe iwe 2 minutes kuti utaure kapu inenge yazara nemasiriri 2 minutes kuti utaure utera kukupa muchimukupa iwe weduwe azara mukanwa razara chikupaiwo masiriri ndakatumidzirwa mboro ndakaione ndakazobereka ndakazoborwa hei nemhete so ani ndo basa renyu maure rekutumirwa manudzuka ndo basa renyu asi hauziye protocol yako portfolio yako hauiziye code of conduct hauiziye yechihure kutumidzirwa manudhu ndowatuziya izvozvo manudhu ndo portfolio yako iyo amwe mahure anotoita extra mile wozvara woita vana iwo une chikwe
asi ndakatokumaka fongo chaiwo akapa ndakadzingwa wakandiseka iwewe pandakadzingwa mbamai wakandiseka ende nevanhu vese vanotamba navo vandaitaura navo ndakamira kutaura navo for those people wakangwa ndakangoona vakungosenda mamessage vandisina kubloka pafacebook ndakareka kuwabloka because vaimubatsira pandaitambura but handichataure navo vese vanozviziva handichataura mazita avo ndakamira kutaura nepamusoro paLoveness nekuti handingataure nemika imi muchitamba naLoveness mune muchizotaure ndikatambe newe nchiziva kuti kutamba nemhandu yangu. That cannot work. A man of as my enemy is not your enemy. No. I'm too learned to make an assessment. I'm not too lazy. Kuti ndizvipinze ungano weshupa. Vanhu vanotamba naLoveness vandaisitaura navo vanozviziva paFacebook and ndakubloka, but no more. Ndadozvitaura nhasi kana mamusingazivi makuziva. It's because of Loveness. Choose kana mamubloka tozvitanga ipapo. Continuous kana muchiripo here. Women's League. Continue. Reporter. Akunzwa because haungaiteka mufirifiri. Kupikwa ane content iri. Agone kana kuekita aimbe. Basa kujuja mkana. Kutosvika 50 years. Mizidhara nesisuma 30. Mizidhara nesisuma 30 years. Iwe chemberewe. Mizidhara nesi. Iwe chemberewe. Suma 30. Iwe 50. Sit down. Ayo Masiriri anojuka muromo kana kuti airohwa mabhawa here amhino zvawakaita wakabuda uku kubuda kunge hochi kana airohwa mubhawa kana chii hana muromo iri stable kawewe muromo yeka is even anenge anoita madrugs futi uya ndingomutswisisa anenge madrugs chaiwo unondisamwira ndakuita sei kuita kubuda ziso zvetamba zvaitaura zvaita ndiye akakokorodza vanhu kuAmerica vakanyora tsamba vanenge vasingatondi vanhu vanenge vachimanikidzwa andakazodhilita yelink iya yekubasa kwaamaposi ndakadhilita ndakati aiwa vanhu vanodzokerana akaudzwa naShepherd kuti ivictors visa saka aiziva visa racho kuti ichaipipi vagonyora ini ndakatodzoka muZimbabwe. Shepherd ndiye mumwe chamuwanira nguva zvangu ndiye umwe Shepherd uyawo chaunenge uchitsvaga iye Shepherd chaunenge uchitsvaga chawakaendesera mavoice notes aya awaiconfidwa chawakaendesera kuna Loveness choche ozoda kuuya pale popular Zimbabwe uchitaura chirungu unonovhaira na Jenu American embassy not pan up omwe matategu. Yes yes ndakapfeka palive iya achiti handi wakanotokaenda kuAmerican embassy ndobva warambidzwa ndakangoseka ndikati zimai rinozviponera ndinobva ndaenda kuAmerican embassy ndakapiwa appointment unopiwa appointment pandakazoti ndaenda kuembassy vakati handipinde nawo rakuya riti embassy wakatoona kuti there are many stories kuembassy koko about you ndotoka wakarambidzwa which stories ndakaunopiwa appointment and appointment ndikutodzokera for your own information hanzi hey kuAmerican embassy kune mastori zako asi ngazviti ndakatoenda ndikagadwa dare kuembassy varungu vaya vakati ma'am we have seen kuti takakupai visa rekutanga makanyoribhurita mukanoshanda ndikati no handina kushanda vanhu weye ndaingonota yonzi send grit meet and grit kana kwanza aizondipowo mari saka mari iyo ndokumazvoya ndanzi ndaishanda kusatoda kuti ndipiwe mari nevanhu kuita kurwadziwa kuti apirwe mari zvika ndaishanda ipei yaitopirwa vakatoamaka fongo ndikasakakuita sei no visa irori amaka fongo stere mkazi wakabhirita aiwa it's okay because ranga rora kuexpire saka ndinena zvika saka ndazipinda nditapinde muAmerica saka know you are not done you can reapply saka ndakati alright ndoba ndakonera ati nacho ndikati naiwe ndandakanyorwa tsamba nevanhu ava kuAmerica achiti nacho akati aiwa don't even bother takuta ndakugadzira imwe type of visa noita kuti uye saka iva vakaweta ndikuda kudzoka kuAmerica kwacho even kunosota nyaya dzatinacho ndinongonyorerwa tsamba ndotongouya pane maleya kuAmerica akandifonera she thinks is the only one anoziva ndikemo akanditama iti weekend help you kana uda kudzoka kana uda kufambira nyaya dzatinacho saka dai ndandine shungu chaidzo
nyaya dzatina chamuchafambire nyaya dzatina chamuchafambire kamai maposi madzokerana madzokerana nyaya kana makutozoenda pakaitika nyaya dzadzidzo pakauya mapurisa akandiendesa kuti kuchini kouko tikagariswa pasi bozi vanotoprotecta ari mofe masi kuti ndosaka kauya akapiwa ndosaka uyu ningi uyu amaititi uyu ndosaka uyu anonzani uyu chimuicd chembuye kuuk paakaita mabororo aya achibuda mapepa nawo achichema yeye ndakazadzwa ndakakwiriswa ndisi munhu asina kundiudza kuti ndine edzi titan paakaita zve ndokubuda kwakaita mapepa ka ndokubuda kwakaita amva apiwa indefinite ipo palive yakaita iya zvekuti Felistas dai akada kuita indefinite muuk nyaya yazizo iyaya kuti akashandiswa chichi dai mapepa akabuda saka nyaya yemapepa haizi nyaya isi tiri kungotaura isusu panapa. Let me tell you, I love visiting European countries, American, but I don't know kusiri kwangu to settle both. Ai kwako kuZimbabwe maiti Zimbabwe ndo yako iyoyo. Iweita ma kitchen party ma brand chikoko. No kundinotengesa, ndinomhanya nemwe ndikatambura ndikatore zvokuti mumba mangu mungachaidzosa. Nai maiti. Wambotaura nyaya dze. Taura nyaya dze madress. Madress amaititi. Maititi uri kushop kwako here nhasi. Ava ndati upe vanhu so that muite mari yabhururu. Muri kuenda kushop here nhasi so that vanhu vawe. Holiday saka mutauna muzi busy bozi. Kamunoenda kushop rini? Ndaenda kudenga ndakaisirwa mari inotamari ya Loveness. Yandakaterera live yake. Ani madibungo dzavari vese. Akabhango ya mservice. Aizoshamari. Kusuka kwamota na Loveness. Indotaura naye but that woman is so andilarudze ngono ndibandisira inde ndikuisire ndikamuisira unogara charake bhoza anomuzira aiwa chirega ikwayo musaise bhururu musaise ayo usaise mirandivhare zichaone because zvinozora kudzikiswa muAmerica boss iye ari kufunga kuti shamwari yake yaanokonfaida nii hazive kuti arumbouya ita kuti ndosaka akatouya akati amaititi zvakudarwadziwa nezvakusukwa mirandivhare zichaone tanga wadzima zita rake hatidi zvinozonetsa mangwana nai Mandela mwanangu wamba waita ngono nokudaro akatoisa 500 mira ndikukuropereoni ishamwari yake yaaitotaura naye palive achiti shura ndobva azouya zvinozva kuti uyu mukadzi uyu ari pathetic ndatoona kuti ari kutiitisa kuti tuye palive tikutuke aneiko Loveness ungabva watoda kutyisidzira isusu ezvino waiseka Matelicious akadzingwa mumba chino iwe. Have you not heard kuti kana uri munhu akatakura zvikuru unosangana nematambudziko makuru? Your warfare determines what you carry. I'm carrying a heavy duty cargo. Omwe mwanawe, omwe. Uda ndisakane nematambudziko tudiki. Uda ndisakane nematambudziko tokungorambuka nevarume kana tokungonzi chino akadonza chikwama. Ndosangana nematambudziko maomene kuti ndiri omwe. Omwe. Your warfare determines what you carry outside. Shut up. I said that shit. Ndiri mo inbox bro. Iyo 500. Iyo from America. Iyo 500. Ngamaita mari buru. Womboenda ontenga nandosi Kamuchacha. Shura nayo palive. Ita mari yake yakatoita zikani this woman is pathetic. Anotekta charoti Loveness Felistas yachichukurudza akati imadhiringi mukati imadhiringi Loveness anopenga anotifurira kuti tikutuke bada titodi kukutuka you imagine you Loveness but anyway isu hatichadi kubva taaswedera pano zveduti because my maposa toziva kuti vamaposa is back very soon and thank you Tinashe for coming back to your senses nungu wamambo chikandamina thank you ka tinoisa maoko thank you ndo zvinoitwa izvozvo mhepo dzinogona kusimuka asi musha unotoda kuti munge muri pamwe chete baba namai muchiona pamwe iwo chandonzera ring light iwe muine muono pamwe chete sikati akungokumbirawo kana inungu naiwa mambo chipaiwo kamakizi amai vambonotsvaira mumba munozara mhepo iyo imba yamuri kurenda iyai mumboti Panashi ndine mukadzi chimbondipawo makisi ndimbodi
ende chimira pamunopa Felicitas makizi ipapo anoita live achitsvaira mumba imomo zvonzi inga vanhu vatodzokerana zvinokupaiwo chero chimiro chakanaka munzi atina shemunhu ari right Felicitas ndiye asiri right Felicitas anotaurisa Felicitas anokasika kutuka asingazivi kuti mangwana zvinhu zvinogona kuchinja ndizvo munoitokawo maposa mouya makizi aya mukadzi wangu chienda unotsvaira pamasofa paipa utsvaga leather cleaner chino omboindoona natiti mobikawo nekuti paya muri kubhadhara magetsika paya muri kubhadhara rent unomboda kuti mukadzi apindika kwete kupowo zvatotunana panache nemagirazi anoona newo magirazi anenge akapfeka anoone kana mumba mazara makonzo anoona chikandamina makagona ndo zvinoitwa izvozvo saka takamirira makizi zvedu chanzwa ndoziva kuti achakupaisa hwira musamhanye zvenyu mupei nguva yake tinache maposa anoda nguva semunhu unongoziva panenge pambosimuka mhepo anoda nguva asi makizi munoapiwa matopitira kuona kuti iwana Loveness taizviziya unozviziya chiwi uriye ushadai and they deserve each other. They are psychos. Here is psycho show. Psycho last. Zimu psycho. Highwise. And they deserve each other. Ungati shungudze kuti tidzokerane iya itofara kuti vanhu vaparadzana. Ungati dzake issue and they deserve each other. Ndosaka isitakanyarara nyaya yekurambana from the onset. Ini ndandakasunga umuromo kozvaziye zvemabasa. Kwani tozviziva kuti uri muparadzi waida kuti from the word go kuembassy ugoda kundibhanisa. Who are you unoda kundibhanisa iwe? Enda unorapwa kuoregedza kupota uchida kuya aiwa ngaachinjirwe mapiritsi ngaachinjirwe mapiritsi because haedzi yamuorora edzi ndedzi haidi doroka kune vanhu vane chirwere haidi kubva washapira doro kushapira doro unge uri kubika doro remvura hazviite izvezvi hazviite kana uriwe munhu wemapiritsi unongodawo mbichana kwete kushaine unoona akabata girazi rine ma-ice block uzvinotoshamisira muZimbabwe pana asina firiji nema-ice block pesha ma-ice block kuti kuoma unge hoshwa kuoma chiwo ngegwapa makabhora makwapa ehoshwa aya zvimakwapa kuoma ngegwapa rehoshwa kudiko tutapu tokenda tinomupfurira achinzi nice tokagomara chitatu shupe chijo chemunhu kuti ambuya kuZimbabwe anyatondipfeka Feli the fighter wainzwa here hanzi face to face Feli the fighter mbunuru chirega inomboita zvemubama kuda kumbotsvaira ndida kumboaina ndida kumbodididi Loveness tamudza imimiwo tinokudzwa kufara mastreet umu mozvitaura tinasha akadzoka kumukadzi wake tinasha akutaura nemukadzi wake simba chikanza oye sawe iwe tatena usamhaitotaura zvinhu unozoona mangwana tinasha anemwe mukadzi ngati we are talking things ndo inaskana ukaona vanhu vakaroorana vanhu vane muchato iwe Kamuchacha chimbonyarara ukaona vanhu vane muchato vanhu vakaroorana vachitaura vese ndo kunonzi you are in the right time ndo kutodzokerana kwacho hapana kumwe kudzokerana kunokunda ikoko naiwe kwachida kutengerwa ndege ndo kutodzokerana kwacho ikoko saka iwe ngamboremekedza unoziva kuti tatera ngaremekedze mari yakatora anodzosera maititi anodzosera chiaitisiye atina chandokuziva ndikakupai mukana munobva mavhiringidza zvinhu anoidzosera mari iyoyo nemakizi ari kukupai zvese zvaachakuitirai nema 1.5 ayai allowance achakupai mupei nguva angofema chete varume vanoda kupiwa nguva mupei nguva ambofema wangachida uyu ndouyuzvo Loveness nasimba chikanzi music yawakaprodusa yawaona yapinda mudondo music iyeyo umwozi rumozi guru zisimba yoti kundebvu kutonoprodusa music yapinda mudondo mwachewe adzoka tinasha ari kutaura nemukadzi wake tochiona kuti chiprodusa kaimwe kuti tinasha akutaura naFeli
nawe chikazi nawe zimai chiproducer kaimwe ndiwo unoda kuimba stereki kuzvita John Chibadura unoda kuimba stereki kuzvita John Chibadura iwe chikazi iwewe chita kaimwe song adzoka katina shakutaura nemukadzi wachiro uyu udani kweiwe amba wazvita unge shadhaiwe wakafoka mukazuva rechitatu here udani kweiwe kuzvita system tazvida kutoimba chaiko saka isu hamawe takugumira pano Feli chipa mashoko maviri matatu kuna Loveness ndochiti papa kune vanhu tete timbomira timbotaka zvajosi badira Feli wakuda kuti muona Feli ari kundishandisa murikuona bonding yacho nendau yachitange jara 1 hour Feli ari kuti ndiwedzere ndai akatimba kutikwa nambona timba akatokomboza song kunga akaenda kunorekodha kumarekodhingi ekudhara angaongwe muchaziya kwainzi kungaongwe kunga akaenda kungaongwe studio kutoimba kukubuda mukwana pauro munoziva mamana aimba kutipo naiwe tate ameno hanzi poison feri poison feri chinomaiti tichino ameno zvanga audzwona tina namaposa hezvo amaposa wadzoka kumukadzi saka chikomboza kachimwe wakwe chenda unomutsa Mr. Baug kandimi wane voice nekera Mr. Baug chenda unomutsa ka Mr. Baug wakafa muipe imwe nonsense otoya mchimisa tukumagaro twenyibana amkochana alright fair inda kwenda muru bedwe Loveness stay in your lane atimbomira kan 5 minutes naiwe ona zvanda kuitwa nemka ko amaposa ari kufona nguwa yako akubvise pano paraive amaposa fonerawo kafeli naiwe tateka kana kuti tikuita matop temari havangi kuita check on me like that zvauri kufunda tirungotaurawo zvinhu zvakati ndo madzokero avo kavarumewa vanotanga vachimbokuti wakadii mabhiri vozoti I miss you makutotanga kusenderana zvamaisise chikati apasi mwana unondikwadza kanamari anobhadhara tinashi ane mari chinongara pasi mwana ndakutopedza life dakumbo aina hembe ndorara I want to sleep in the rest ndakashanda kuDenmark nge nchadambo kutouya palife akoini kana ndichiuya palife ndotogezaka mambokadzi womwe enyika tichiratidza vakauya nezuro ava kuti ndo zvinoitwa kuti ungopresa live vanhu musina kugeza ndo zvinoitwa izvi kana wafunga kuda kuentertaina vanhu ari munhu akauya nezuro zvinoda kuti uende somewhere zvawakaita izvi zvinoda kuti umboenda somewhere kutopedza live ndotobvisa ndosungirira Zambia ndombopiyanga mumba piya dasta yomveredzana dzine dzichimbumuka kunge ameno ndafunga kudzigezesa sinchadzigesa kana mangwana kozana sidambo aina ndakawacha kamuswa ndakadzoka kubva kuDenmark paya ndakawacha futi marimwe zuva saka ndichingobudisa munhengi washing machine hembe dzinoungana handipete ndoda kudzi aina chinongara pasi jokwana hatisi mandimpe toyi yake ndandipe chaminoka toyi yake ndingarwadziwa mwanangu oraita maititi tatauri chinongara pasi mwana toyi yako chinotama toyi yako bedwe tatandara I love you my people ndachimbokuadresa zvaLoveness izvi kuti love stay in your lane amaiti tivapeiwo zororo munongoziya munhu anenge apindawo mumba akasimukirwa nemhepo haazivi yeye munhu ega anosimukirwa nemhepo mhepo dzinongosimuka ende ndini I was one of the person akasimudza mhepo idzi nekuti Felicitas ndatomumaka zvokumumaka zvezvi but now I am now decreeing and declaring kuti mhepo ngadzichiita settle because we are now okay with Feli. So who amongst the other people can raise Maple Sin? Pana.
So peace be still. And I win a shakutaura chafeli. Be ready to face me too. Because where Feli is, I'm there. Whether you like it or not. For now, Feli, for now, we are still okay. For now. We don't know the future, but for now, we are okay. Come at it. Chimuka ugezi wachi kama zaire nasi. Akadiko wasari padhuze. Ari sei? Achaenda rini kumurume wasu zvaachabuda bimvi. Haarorwe here akabva pamba paya. Naye masikana, naiwe wasu. Chirorwa ubvo pamba paya naye. Fifi zvaachatororwa iwe munhu mukuru uchiripo pamba paya paya. Ndachibvawo pamba paya paya aende kumurume nemagaro ese oda kuti achembere aperere magaro edu amagaro achiri makuru kana aiwasu. Ngaachienda kumurume amaititi. Yes, amai nini munoenda kumurume riniko? Kumurume kupiko. Muskana upole magaro tisiya askana. Iwe ninga amai nini chikana ari kushaikwa munouya muinbox. Yefe unondifonera private. Tokupai murume askana. Kumurume kunoendwa magaro akaungana kudai. Ndo zvakuno kuti akadai dai. Hazvizodi kuti uenda adona. Aiwa girlfriend yaitisiya naye masikana muri kuvhiringidzira mwana wevaridzi. Ndaendi siyai wasu aite wasu. Wasu is wasu. Akafitwa nemakeup, akafitwa nemadress. Muda kumutendereiko zvaasiri. Arorani wasuya. Regedzai munhu aite zvari. Mawasu iwe usavhiringidzwe iwe. Be yourself. It's a free country. Vamugabe vaiti shungurudza vakafa waze zvino vanhu vari kungoita vari kuita mamana. Sununguka. Nai masikana. Taende kumurume mwana uyu. Wasu une makore. Mupei phone. Une makore mangani kwa wasu. Une makore mangani. No, I'm 26. Good. Uchakutsvagirwa murume ari kuma40 uko. Magaro ako aya ari right market yakanaka iyo iya. Market yemagaro ako iya good. Asati makaona here magaro awasu. Magaro awasu asati adonha kayo. Achiri kumusoro uko. Ozoti munhu uchiri momba muya. Wakufana kuchenda kumurume. Maiti tari kuenda ku America uko. Iwe chikutsvagirwa chako chirume ikoko kuno kuchando kuno. Woendawo. Vanatiti vanozonitozva woyo vachitowo kuma university chi. Kototi akatomirira kuti tiende ku university. Wakamirira kuti tisa graduate. Magaro andonaka. Handi market iri kumashure here na. Waziwe. Ndafara ndataura newe wasu. Ko ningi basa riri kufamba here rako reponza here rekuponza vanhu. Ndiri kukuona ako ndinoona mavideo yako ku TikTok. Ndinoona mavideo yako ku TikTok aiwa uri kugona nstereki. Ramba wakatsika chepakati. Asi musadzirwe mumba muyamwe. Vanhu chiita yemuchibuda. Wakaona Kiri akatobuda, Kiri akunoita kosi yake yekubika. Akuda kutororwa, Kiri akabuda. Iwe chibudawo, naye masikana. Vanatiti vanodya chingwa wachiguta here asikana. Chibudawo mumba muyamwe. No. Andikwanisa ndikati baba vae manager vekunhingirikino kuwava vekuagent kuvatsada namba vakutotaura natate
unoziva handinamboziva kuti ndatoita serious ipapa paakabva ari kuenda kuchikoro ateka but akazongotsvuka ndikutasonza kuti kuti inhumbu here kana kuti akangotsvuka nzeve idzi ndizvozvo kutsvuka pesi kuti tsvuka pressure yekuenda ndikati saka ndikufunga kuti kuda ndofunga nezvechikoro hazvo ka because agara angaida kuita chikoro chekubika ndakatobhadhara mani but ndikufunga kuti I think ane kweye mukomana pane zodzo pamba pako pane zodzo rekuchata chairo ndo zvandikudza vana waswa kuti zvamuri close nana maititi impartation iyo iri important irangari munhu ari right unoziva kuti ichiwa vanangu pakaita mariro pano akachema ndakaona titi akachema unoita ngoteti munhu usanororo unoita ngoteti munhu usanororo chere yewasu is very good pamusi wakaita tsiningi issue yemota iya wasu aimhanya fani izvozvo itse wasu pachirungu tichiti you are like a personal assistant yamaititi kana kuti secretary wamaititi but at the end of the day auchembereka uri pana maititi andi maititi vakaroorwa natinazve maititi vari kuenda kuamerica kunogara nemurume wavo manje ivo ndo pauchaperekedza maititi here uchindoenda nemi hazviite saka nguva ichiripo pano ivo wakutotsvagochi vakawanda varume vanotokudaipo paya iwe nhingiwe ende ane dhredhi rakanaka makamboona dhredhi rawasu ane bvudzi rakanaka zvezve magaro ayo uko kuita ufasha saka wadi wongoageza makuseni oswera wakagara pamba paipa chimboapinzawo activity anodo activity magaro aya womboenda uchinomboitwa 1 2 testing munhu watopinda mumba handiti nhai wasu muchangani wasanoda zvekubika handi nhasi ndinobika saka ndikutodya chikafu chake chabika is very good anogona kana smart ari smart wasu kana smart ari smart asi hatimbati ada kumva aita kunge igogodera repamba pai munhu unogarawo 2 days 2 months moita muchibuda muchinororwa pouyo vamwe vatsva kwete kuti iwe unochemberera kapamba pai maititi anorambana natinashe uyo agochata futi iwe uripo ugobatiswa kamera futi muchato unoteera iwe uripo chibudawo endowo kumurume ndo zvinoita munhu aneoti amaititi chirega ndiendesa tatandana alright boruru babai vedu vanhu pafacebook chirega ndimboita basa mumba mangu muzive kuti handisipo madhizi akawanda handatowacha nemabhurangeti anabhurusi ari uko saka ndichambochisa ndombopiyanga ndombobvisa maruva ndombodii zvakawanda zvekuita pamba hazvitoperi isi mwanangu ndombodai saka gaimboita zvimba I love you so much tatamboya chimboadresa nyaya dzaLoveness. Stay in your lane love, stay in your lane. Anditika muswere mushande. See you later. Mwah.